in with our random question of the day today. So we were talking about kufamba kwandaita Sagi. Nataka ndikati taitimba isusu tichibva kuFeeble. Tinobata makombi shamwari fungwa ndiri kuenda kunobata makombi kunobata makombi kunonzi kumarket square apa unonge wabva kuma-avenues muchifamba netsoka zvaizongonakidza utani takawanda tichitaura nyaya but pambasinaumira musha. But talking about nyaya yetsoka rola nekufamba, today we want to talk to our passenger princes, not princesses. No, we want to talk to our passenger princes. I've got a friend of mine, and this friend is getting married soon. Oh, okay. She's getting married soon, and she's dating a guy, asina mota, iane mota. So I always say to her, right? Iwewe, unonyatsoda munhu wako nemoyo wese because kana uchikwanisa kuda munhu iwewe handiti ukwanisa kumuda nemoyo wese uchinyatsoziva kuti iye hana mota iwe une mota iwo zvinhu zvangu zviri kufambira zvake hazvisati zvanyatsobatana but love iripo so anotonomupika kubasa kwavo sometimes anonomudropa kana ane time paanoti vari kuda kuenda kumaholidays anotongoziva kuti mota yake ndo iri kushandiswa chichi and everything and I was like, oh, this is so sweet. So yeah, we're talking to men vasina mota, varume vasina mota vaya but vachidana nemabhibha ane mota kana kuti murume akaroora asina mota but mudzimai wake ane mota. Sometimes mukadzi anogonosenza company inomupa mota then murume asina mota. Yes. Not necessarily kuti mukadzi akatenga. Ndo vanhu vatoda kutaura nawo ivavo. Okay. Those are the people that we want to talk about and find out kuti how does it feel to be a passenger prince, to be driven nemukadzi wo wakagara. So this guy, my first days aitonyara. Okay. Zvizvo kuti anonzi no totombopfuura nokunotora something kune shamwari yangu vaibva vachinjana iyobva batobva tati hachanyangoka driver tiri kungoziva kuti mota ndeyeshamwari yedu yeah. But kune vamwe vanotonyara kutonyara kuti ndiri kudhiraivhwa kana kuti ndiri mumota yebhebi but isusu hatinyari kaiso asikana. Oh yeah. Kana tiri ma-passenger princes, ma-princesses. Actually, tinoto flexa nokuti tiri ma-passenger princess. Yeah, totoisa makumbo pa-dashboard. So iwewo semurume unozviitawo here. Mubhebi remufesi. Anzi, guys, mbunzo na ndoko madarire. We just want to find out kuma passenger prince. Vano drive when ma beba todoza anzi ndina ansanda kutoziva ku driver. Yeah, but baby ra driver rine license. On 0772162651, this one is coming and saying, Shadaya is typing. I would love to hear what Shadaya would say. Yeah. But this one coming through on our WhatsApp platform says, does the guy at least have a driver's license, KVG? Because I can't be with someone who can't even do that. What do you mean? Ne antiona vasikana vatotanga kupindira nyaya isiri yavo inyaya yemafesi vari kudana nemabhebha ane mota ivo vasina mota ndo yatiri kungotaura nhasi just because auite varipo vanodanana navo vasina mota ini ndangatombozviita but hazviitwe anyway 0772162651 Star FM. Hello. Hey, Madi. My guy, maswena say Vaskara, happy birthday kune Beyonce. Nice one. Tell me, muri passenger prince ere? Daive passenger prince. Let's talk about that. How was that experience? Ndichibva ku A level baby rakatengerwa mota karapasa ini. Wangu. Yeah, just imagine. Baby raitozonditora kubasa mota. But then, fortunately, ndandine license, baby, rane license, baby, raizongondita. Mfezi ngeta say, ingo driver, okubvisa nyadzika. But ndoza ndikuona kuti vasikana vakawanda vanoita izvozvozvo. Imimi sei musingazo wakazomurora here? Ndauze. Tiri kuroora next year. And fortunately enough, takazotengawo. Yes! And hatitombokutsure kana wakudada baba maimbova passenger prince. Just imagine. But let's talk about the feeling here. We also pick what a baby. You also know what. Yes, I know because that awkwardness. Yeah. Yeah.
ya zvinhu zvakamboitika for quite some time ndo zvimwe zvakati pashungudze kuti tizotengawo ndizvo zvakati pashungu. Nice one, That's my guy. very nice. Thank you so much. thank you maji. Oh man, that's our guy right there. 0772162651. We're talking to our passenger princes. If you are a passenger prince, you're a guy, you don't have a car, but baby rako kana mukadzi wangu ane mota. And we just want to find out, how does it feel kugara pa passenger seat pai knowing madam ndo ari kudriver kana baby ndo ari kudriver? Do you feel embarrassed, or you just like but munhu wangu kachi human changu so ndinonyarire? Eh, munhu unofila proud here wakagara pa passenger seat. ndine bhebi rakapenga Iringe autonzi father seat. rine jagwa baba. Pane mafesi anenge achitoflexa nazvo. Hey, hello, hi. Hello maji. Maswera say. Happy birthday. Thank you so much, boss. Munoziva kudrive kunoda wapawo mubhedzi kuti driver kwete kuti uri kudriver nebhedzi uri mota mebhedzi. Kokana usina baba mangu. Ndosati ndo zvazinongodawo but zvinozongokudzikisira kaita kakudzikisira but ndo zvinhu zvekuti wapabhedzi mota kuti driver ndo zvinenge zvinezvo. Asi nei zvichiita kafeeling kako kekufila Bhebi rako ka. kudzikisirwa because ibhebi rako rawakatoenda iwewe ukati inini ndokulava. Zvinowanika kuti unenge waona bhedzi riri pamusoro pauri but zvine kakunyadzisa kazvinoita kuti udrive nepi. Asi zvine kachiremerera kana uri iwe wapa bhedzi ndidrive. Okay, inini zvinondishamisa izvozvo kuti inini zvinhu zvinonyara nevarume unoziva kuti zvakawanda. Varume vari pamahwani kuti zvinhu zvamunonyara nazvo ka. Shamwari, hausi kufamba netsoka iwe bhebhi rako rine mota. Handiti ka. Uri kuti ukapedza Uri passenger prince. Obva kuti uri kupi ndiri kukuya Sakile, do you remember we were having that conversation? Ndichokuti inini I sometimes ndinotombofila kuti dai mota ndisina. Yeah. Zvezvo kunzi especially pama dates. Yes. I don't like the idea of where are we meeting because I've got my The car. and You've have got your car. Yes. But imagine, baby, be ready by 12. I'm coming to How pick you does that up. sound? So she imagine, and I went Prince, which is baby, be ready by 12. I'm coming to pick you up. I'm once going like Mazalzani. Exactly. And Yeah. then your woman, it means good. Are grind. Yes. Working hard. Which And I also think it's something to pikwa. be proud of. And no good drop. I think that's special, man. But I think Bruce wa ego yenyu zvenyu but Yeah. varume vanonyara nezvinhu zvakawanda nezvisinganyadzise. Style fam, hello. Hello maji. Hi, my boss. Are you well? I'm very good. Happy birthday. Happy. Makamboita passenger prince ere. Zvikuchuda. Yeah. Kafeeling kacho kari sei. Kakafanana nekedu here kezvo zvatinoita zvokuti tinoita manyemwe toisa makumbo chienenge akarohwa kapedicure tobva taisa padashboard chichi Udzikisa siti waisa makumbo. Ega. Maite here iyoyo. Aiwa ndiri mugudhe. Anoita ndiri mugudhe apa. Zvinyadzisi izvozvo. Unenge utonoone zvako. Uri mumaoko akarurama baba. Uchito I've got a feeling tichashokekana nemavoice notes ari kupinda. On 0772162651, we're talking about just the idea of being driven by a woman, right? Who owns a car and you're dating this woman, you don't own a car yourself if you're a guy. We just want to talk about that feeling. Do you feel the same way that we feel? Patinoyati chipikwa nemface. Oh, yeah. Toita ka passenger princess tiripa mother seat nechiji. Yes. That feeling munoinzwawo here kana kuti munenge makatonyura musiti muchiti musikuda kuonekwa. 0772162651. Yeah. Weekends and holidays, I don't drive. If we go somewhere with two cars, if there's anywhere, I can leave the condo to see and pick up Musi. Joys of being a passenger. I love that. Princess, I think yes. Ari kukonfirma yes. Does most of do the driving. Yeah. And do you know KVG kuti zvineka flex kupikwa negero mafesa akaungana. This is like it's like a scene from a movie. Yeah? My guy. Imagine.
Imagine, I can Kani convertible, baba. Awuvule door. Nokuda kungojambira mji. Ngoro wakanopinda zvangomota. Hey babe, let's go. Mota musikuiziya guys. Petru. Petru. Musikuiziya. 0772162651. You're calling us and also sending your voice notes. We're talking to the passenger princess, not princess. Passenger princess. Tunaunzwa kwa muri. Starring family. Hello. Hi, Masura say. That's good, Masura. Nice one, my guy. Makamboita passenger prince. Yeah. Ini ndakamboita. Zvaifila say. Mawani. Hey. Mawani ndati mawani nyaya iyoyo. Mainyara here chi. Zvine kakunyadzisa soka zvinoita soka but wona zvakazoitika ka. Makaita sei. Zvakazonzi nemunhu hanzi ini ndakatonyenga munhu atori nemota yake but angatostruggle kuti atowana munhu anomusvikira because of mota yaiva nayo. Mota ndo yaitoita kuti mafesa asasvike pabhebhi baba. Pasingasvikike ke vhidhi. Imimi mukati munodzitana idzodzo. Takadzitana ende tikadzisvikira but papakaipa. Mangoti mukauti tai kuti hai. Aiwe but fortunately zvakazongoita kuti takazokasira kuita wise. Yeah, but maisafila comfortable makagara pafather seat paya iye achidriver. Kono aimbokupai mukana wekuti mudhiraivheri. Aiwa kuibata taibata zvedu but kaconfidence kacho unenge usina. Yeah, I hear you. And just that fear, what if I crash? Yes. Or what if something happens to the car and did behind the wheel? On 0772162651, it's our random question of the day, powered by our friends from EcoCash. We're talking about the Chaka Chaya ne EcoCash, Ziawa ku EcoCash promotion. They are the key drivers of our conversations in this first hour. We're asking you if you've ever been a passenger prince, if you've ever dated a girl with a car and you yourself, you didn't have a car, Semrume or Mkomana, whatever, stage ya Mangamuri. Warora unemukadzi ane mota iwo hauna feeling yekungoziva kuti madam ndo anodrive mota, especially mota dzebasa dzedzi dzinonzi pane dzimwe dzinopiwa mutemo ka dzokuti hapana mumwe munhu anoibata, kwozoita dzimwe dzokuti unonzi your spouse is allowed to drive because vakatoona kuti zvinogona kuzonetsa mumba umu vanosiyiswa mabasa. Driver. Okay, so Ziva is here. I want to say happy birthday to my brother. What do you say? Happy birthday. It's always a pleasure. Nice one. Yeah. You look like someone who has been a passenger prince before. Personally, wangu. It's a good thing. This is 14 years after radio. Yeah. But it was too early in radio. I hadn't bought my own car as well. So she had her own car. She was a doctor. You have told me about the doctor. Takaenda pa junction. Oh my God. So I didn't passenger seat. Vamwe ma street father kanza rasta munyare driver. Nemukadzi zvauri munhu mukuru. Zvauri munhu wekuziva. So imagine like your own gender. Yeah. Hey. They burnt me down. Ndakapisa and the robot arichachinje raramba riri red. Vachikuona kuti aiwa rasta. You remember those days I had locks, right? Yes, you told me about the doctor. Ndo zvakaita kuti mugere. Amaona. Aiwa ayangeri masha. Makamba vanogera mukuende mugara. That's the truth is. Oh man, crazy stuff. Rasta vakabviswa chiremerera. Makarerutswa. Oh, that's crazy. So if J Boss has been a passenger prince before, I mean, my guy, you too can come through and share your story. J Boss was just sharing his story of being a passenger prince on 0772162651. We're just talking about dating a woman with a car and you're a guy, you don't have a car. Vamwashanonga story na license. Variko vanotonziva, vanotoburikirwa, unoziva. Nzi baby chiuya iwewe udrive ndo yakunoko. Obatoti ndina license. Zimbabwe's biggest promotion is back. The nation has been waiting. The winning is here. It's the Chaka Chaya Ziawagu EcoCash